Simple England, solid England. Ndinobviro taure chokwadi. Iwe itsafanchoka. Chamuri kutaura makazviwana kupi? Musaita mafanizi akapfupi anopfeka trouser rimwe gumbo hombe pfupi mukuseka bhebi rangu kuti ripupi. Yei, ndabvunza kuti inu makandiona here nenombi mugonyeti isu tirere tataura zvekupenga vana kidhigere kakusiya icho kwadi mungaenderere. Ndabvunza kuti inu makandiona here nenombi mugonyeti isu tirere tataura zvekupenga vana kidhigere kakusiya icho kwadi mungaenderere. Kandiona ndakagara nemunhu makufunga kuti ndikudya munhu svikai pano muchiita zveunhu imi konai mhani imi mabhabhunso makaenda mukanoshedza mangojo makati ari kurova sini muchokocho ndavaona vachiwanda nemukoto apa mangonjo ari kutotaura pocho. Yei, ndabvunza kuti inu makandiona here nenombi mugonyeti isu tirere tataura zvekupenga vana kidhigere kakusiya icho kwadi mungaenderere. Ndabvunza kuti inu makandiona here nenombi mugonyeti isu tirere tataura zvekupenga vana kidhigere kakusiya icho kwadi mungaenderere. Hanzi ndakutongokupa notisi 9 manzi 10 years uri muchitokisi vakandibata ndobva ndonyera mubhokisi ndakatadzotaura kunge munhu amedza sokisi loya rakabva ratande kukliniki takapiwa dokta anga ari saitifiki vakaona hapana kwikipiki ndakatora bhebi tikaenda kupikiniki. Chamuri kutaura makazviwana kupi? Musaita mafanizi akapfupi anopfeka trouser rimwe gumbo hombe pfupi mukuseka bhebi rangu kuti ripupi. Yei, ndabvunza kuti inu makandiona here nenombi mugonyeti isu tirere tataura zvekupenga vana kidhigere kakusiya icho kwadi mungaenderere. Ndabvunza kuti inu makandiona here nenombi mugonyeti isu tirere tataura zvekupenga vana kidhigere kakusiya icho kwadi mungaenderere. Makandiona ndakagara nemunhu makufunga kuti ndikudya munhu svikai pano muchiita zveunhu imi konai mhani imi mabhabhunso makaenda mukanoshedza mangojo makati ari kurova sini muchokocho ndavaona vachiwanda nemukoto apa mangonjo ari kutotaura pocho. Yei, ndabvunza kuti inu makandiona here nenombi mugonyeti isu tirere tataura zvekupenga vana kidhigere kakusiya icho kwadi mungaenderere. Ndabvunza kuti inu makandiona here nenombi mugonyeti isu tirere tataura zvekupenga vana kidhigere kakusiya icho kwadi mungaenderere. Hanzi takutongokupa notisi 9 manzi 10 years uri muchitokisi vakandibata ndobva ndonyera mubhokisi ndakatadzotaura kunge munhu amedza sokisi loya rakabva ratande kukliniki takapiwa dokta anga ari saitifiki vakaona hapana kwikipiki ndakatora bhebi tikaenda kupikiniki.